makadi vantu tipeti makadiwo ngwa tiripo ine zita ndinonzi Robert Tapumani ndiri mutapo inawo ndikutaura nani na my prince Pute kana kuti Catherine Njenjekwa not my prince anditi ndinoziva mune dambudziko remwana ari kurwara ndane makore sekutaura kwamakamboita ndoda kuti mutitsanangurire kubva pakatanga dambudziko remwana iri nemazivira makazoita kuti ndo dambudziko randaita sei ratave naro mumhuri. Alright, mwana uyu akatanga ane 7 years to 8 years anga ari grade 1 pakanga atoenda kuholiday ku Westgate saka takazongofonerwa kuti chiudzwa zichi mwana arwara ndobva tati ngauye kuno kwanga kwata ndiri kumusha mwana akauya asi ana kuratidza kuti ari kurwara saka takabvunza kuti ko mwana amati ari kurwara nezvikanza ari kuita senge arohwa NeZvishiri ino ndati chinonzi zvishiri nekuti ndandisingazive chinonzi zvishiri saka ndobva mwana wangu atsanangura kuti zvishiri zvinhu zvakadai chichibva ndatadza kuzvinzwisisa hangu nekuti ndasandambozviona saka tagara kudaro mwana uyu aifarira zvekudya especially tea saka takangoti akauya kumazuva rovira tobva tarara mangwana acho kuseni bva ndamuka ndichibika tea abva aramba kudya tea imwa tea mwana abva aramba ndobva ndamukangira chibage futi chaaifarira kumusha kako bva ndamukangira chibage chiyandamupa kubva aramba akaswera asina kudya ndofa akapedza mwedzi achimwa mvura kubva na 10 dzemanheru kusvika na 11 dzemanheru kusvika na 10 kunochena kwakunochena ndopaipesera kumwa mvura chete asingabati chimwe chikafu paimwa mvura mune maintervals akaita sei aingose mwana kandi kuda mvura ndongochera kapo ongomwawo zvinoenderana nekuva yaari kuda osiya oratirarara omuka kuti ndoda mvura ndomba futi mvura yayi onwa but masikati akanga asiri kudya chinhu aingorarama nemvura yayo manheru for 1 month airarama nemvura aimwa mvura saka ndobva adaro achimwa mvura kudaro rimwe zuva ndobva ati mama ndibereke ndandine mwana mudiki musikana wabuda apa anga ari muchechi ndobva anditi iye ndiberekei mama ini ndati ndokubereka seiyo atokura kudai hona ndine mudiki mwana uyu namwena wangu aiwa chindipa inini mudiki mubereke chi uyu ndobva ndakuburutsa mudiki abva ndakupa mwana wangu bva ndabereka uyu mudiki kumusana ndamubereka kudaro ndakangozwa kuti fishu kuratidza kunga kune munhu agwina saka ndakadai kuchoka ndaona kuti mwana atotira agova ndamuburutsa mwana uya bva ndamutavisa pamakumbo pamwena ndikati ahona izvo zviri kuita mwana uyu kanzi ndo zvinonzi zvishiri zviya kudidini here azitozvinonzi zvishiri zvikanzi tobva tabata mwana uyayo bva tingati mhanye pamwe madzimai takabva tamhanya pamwe madzimai aya padhuze nepamba papa ndobva watoti azvishuwarohwa nezvishiri ichi chibva muyeresa bvanzi achidzokerai kumba zvatopera tobva tadzokera kumba usiku hwacho bva zvaita futi tibva tamukira kuseniseni bva taenda kobva tingati chinje tiende kwamwe madzibaba bva taenda kwamwe madzibaba kuya bva svika futi bvamuyeresa bva taiwa zvishiri semu zvataurwa chi namai vakanzi zvishiri chichi ndobva tabva muyeresa futi bva tapuwa munamatauto tadzokera kumba paya ndobva arwara futi tikanzi aiwa ngatiende kuchipatara saka pakarwara kudaro aingoita zvongogwina kudai so angogwina kudai isusu kusentomuka bo zvaitika kuma3 kwakunochena ndokwe zvaitika pangu pese usiku taigonorara zvakanaka masikati totoswera achitotamba zvakanaka kuma3 kwakungochena ndobva aitanga kugwina aigona kugwina ka3 saka tobva tati ngati mhanye kuchipatara tobva tamhanya kuchipatara chiri area tamhanya kuchipatara kwaiva totosvika bva taswa kanzi mwana wenyu moyo naye haasi kudini haasi kurwara bosi hapana kana temperature mwana wenyu ari nomo tikati atobva kutorwara izvezvi zvikanzikana mwana haasi kurwara hapana treatment yatinodini hatinomupa dzokerai naye kumba tobva tadzokera naye kumba after 2-3 days varwara futi tobva tamhanya kuchipatara namwena wangu tamhanya futi kuchipatara vasvika zvikanzi mwana wenyu haasi kurwara kubva tachishaya mwana wangu akati aiyo ndakambonzwa kuti kuna sekuru kumabvuku tibva tatakura mwana uya tobva taenda kumabvuku ndobva vasvika bva taura futi the same tikanzi zvishiri zviri kuuya zvizorwa mwana zvishiri inini zvaindinetsa ndokuti ndandisingazvinzwisisi tibva tadzokera bva vatipawo zvavakatipa kuti tinoshandisa kanzi bikai porridge mupote muchimutarisa kana aenda kutoilet munotozviona zvinhu zvacho zvatobuda tibva tasati hapana chitakadini chatakaona tibva tagara paya tichitomboti saka zvatoright ndobva aitoenda kuchikoro hapana chainetsa achitonyatsodzviitira zvechikoro zvake zvakanakisisa asi kuma3 ikokoko aingorwara pamwe pacho mboita 2 months haasingatomborwara zviri right
omborwara futi papa kuti kana vanhu vangoti ari sei chichi mazuva ano kuti ari right ari bhobho kubva zvazochinja period yekuenda kuma-33 kwekurwara kuma-33 zvakuenda kuma-month and every month and ega ega kuma-28 29 orwara kuti 28 29 30 1 achirwara achigwina zvoti ati akwanisi kuenda kuchikoro ndaitoswera ndinaye ipapa panga achiriwo zera rechidiki ndaingoswera ndakamutakura kana kumubereka kana ngova ndingori paanenge ari kana ndino basa randaitoita ndaitoregedza kusvika mazuva ayo apera achiramba achimborimbira kana kuti gore rese achingoenda kupera kwemwedzi ndivata so grade 4 ndopakazonzione mabosses emurume wangu iwo wanyanya kukumbira bozi aiti akarwara ndikaona zvaita 2 days ndaifonera murume wangu vanzi iwo wanyanya kungokumbira kubasa uchingokumbira handeitese vabva uya nemwana uya ubva uya nemurungu uya kumba kwangu auya kumba kwaya kanzi hande kuparire nyatwa kune madoctors anodini anonyatsorapa tichibva taenda kuparire nyatwa kuyekwe murungu wedu wechibhoera wangu murungu weganda chena ndobva anditi kune madoctors akamborapa hama yake tichibva taenda kuparire nyatwa ubva anotsvaga madoctors aya ubva akuaona ndobva ndazi ngaadhimitwe nekuti hatingakwanisi kungomuona akadai bosi kana akadai ari right vanga usingakwanisi kuzviona kuti anorwara saka vakanditi ngatimuadhimiti kusvikira taona kurwara kwemwana toona kuti epilepsy here maseizures here kana kuti chii ndobva ndaadhimitwa muparire nyatwa ndobva ndagara murungu yavhasi abhadhara mabhiuzi aya ese saka madoctors akatanga kuchinjana achitarisa everyday achingoona mwana hapana chadini achitsvaga temperature achitsvaga chii zvangakwanisa kuti pamwe angapisa mwiri hapana chawakaona ndobva ati munoma titori mavhidhiyo asi mai tiri kukumbira kuti mwana wenyu anogona kurwara pasina nesi padhuze kana doctor padhuze munongotora munomusiya munokwidza uku neukuku momutora vhidhiyo achirwara murwarire ake kuti arege kudona ndobva ndaita saibva andikwidzira ku one side kazi imozokwidza one side rachiri mubhedha masimba ndibva ndagara naye muchipatara muya abva tanga kurwara ndobva ndabata foni yangu ndobva ndatora vhidhiyo ndichitora vhidhiyo ndobva vasvika vamwe doctor vatosvika svikanzi chiregai nditori ndvatora vhidhiyo yavana anza hakuna ningirikini epilepsy yakadai kana maseizures atingatarisira isu atinotorapa pano hapana zvakadai regai ndiedze kupawo vamwe vangu vaone ndobva vatora vhidhiyo riya vaenda naro vanoratidzwa vamwe vaone vamwe vaitiwo ndo vahombe kwaari zvikanzi hakuna epilepsy yakadai saka tochimurapa tichiti chii ndobva vanyora pabhuku kuti maseizures abva anyora kuti seizures pamabhuku zvikanzi asi hapana zvakadai kobva vati alright ngatichimuita mamwe matest atingagona kuita kuti zvinhu zviri kumukanganisa here abva ndibvunza madzidziro ekuchikoro zvikanzi kuchikoro ndikati kuchikoro pari zvino hapana chandandaona chakaipa ari kungogona mugonere wake waaingoita kubva achitanga kuenda kuchikoro zvikanzi saka zvisi kumukanganisa kuti ndikati handisi kuona kukanganisa kwarudini kwazviri kumuita zvikanzi alright kana zvisiri kumukanganisa tombomupa mapirisi epilepsy iwayaya tombomupa for 2 years tione kuti zvinochinja here but akungomupa mumwe dhokta bva vauya zvikanzi no musamupe aya mapirisi saka madhokta angoita angosvika uchingochinja mapirisi aya ndobva pazobuda 1 mapirisi akangozi aiwa ngaachienda nawo plus mwana uyu ngasisagari muno muchipatara anopesera hakira zvimwe zvirwere zvevamwe vana bosi uyu haasi kurwara zvataona muno muchipatara zvinorapika muno muchipatara hazviko ndobva ndazobudiswa muchipatara meme ndobva ndauya kumba ndobva ndagara ndatanga kumupawo mapirisi aya but hapana chakaratidza kuti munhu ari kumwa mapirisi nguva yake kungorwara kana yangosvika aingorwara nguva yake kungorwara kana yasvika aingorwara ndichingomupa chii ndichingoshingirira kumupa mapirisi aya for 2 years ndichibva ndazodzokera futi zvikanzi kana zvakadaro mapirisi aya anomwiwa for 2 years then kana pane pazvitinoona kuti zvachinja tobva tamuchinja mapirisi rotaziva kuti adaira epilepsy zvino kana adai madha ndiri kunyeberai mapirisi anotengwa anotura ipamadays anga achiita 15 US chipaketi chacho chiine 10 makesi mukati ndibva handiti hazviti kuti murambe muchimupa mapirisi aya namwe dhokta aya ndikati saka ndoita sei zvikanzi dai mambotsvagawo zvimwe zvekuita kunzoko ndobva ndadzokera kumba ndagara paya ndangotochero ndikavangozwa kuti apa kana kuti asanganawo neni murodhi achirwara ndogona kana ndichifamba naye otorwara asanganawo neniwo achirwara totaura dai mamboyodaiwo kwakati ndichingodaro ndichingoendawo kumwe kwacho kwaibhadhara zvototi pamwe pacho vaingofa nenzaro chiti ndikuti mwana adini arapike apore chibva ndazochinja taigara kuno kuruwa takazochinja kuno kuruwa chiti timbochinja nzvimbo tanogara ku DZ vana vangu vakatangodzidza paJillingham
adzidza paGillingham grade 6 akadzidza first term chete ndobva zvachitanga every day zvekuti ndanga ndisisakwanisi kana kuti ndingabuda ndichisuka mapureti ndaitozotaimirawo kana hope dzake dzabata ndobuda ndotoita basa rangu ndopedza ndotongomugarira achingorwara chingoti padiki ogwina padiki ndibateiwo bhozi anenge achidedzera ndibateiwo ruoko kana ndibatei gumbo otanga kutombonyorora kutodai otobhendesa maoko makumbo otozogwina achingodaidzira batai musoro wangu onai kana batai twatanurai chakati achidedzera otogwina otorara chingodaro pamwe pacho kana zvanyanyisa anopesira kungoita weti kana akugwina paya utongozviitira weti paya achidaro kuchikoro manje zvazva nechallenge haangasaiti kuti akaenda kuchikoro pamwe chindotodaidzwa murodhi unoona vana vari kuuya vachimhanya mwana wanyu adonha kuchikoro ndafonerwa nematicha uyai mwana wanyu odonha vakambosvikawo maticha kuti garirai panze apo paanorwara tomutora mogara naye panze paanenge aita right odini odzidza bhozi yanga grade 6 auda kuenda grade 7 zvakakundikana ndobva aregedza angodzidza first term grade 6 ndobva aregedza kuenda kuchikoro kuyakabva agara apo ndatoregister atopedza zvekuti ada kunyora grade 7 ndabva tagara ndichingoedzawo kwandagona nako ndichingoedzawo masabva azondishedza zvikanzi chimboendai nemwana wenyu kugomo tina Dr. arikoko vandipa address chichi vandipa phone number vandaenda kuHarare hospital kuCRU ndasvika kuCRU akabva waerenga zviya zvemabhuku ekutanga ndakaenda nawo zvekuparire nyatwa vangoti epilepsy vandodzosera futi mapiritsi aya ndakambopiwa ndobva ndangoti ndokumbira kuti muerenge bhuku remwana iri zvakanakisisa bhosi ndikuona kuti mapiritsi aya akadini akastopwa akanzi musasamupe handizivi here hapana imwe wei here kana kuti mamwe mapiritsi amungamupa zvikanzi aiwa tinototanga futi neapi neiwayaya akamwa for 2 weeks aya tobva taona zvisina kuchinja tomuchinjira mapiritsi ndobva ndatambira mapiritsi aya semunhu ndinenge ndichiitira kuti mwana wangu pamwe anogona kuita zviri nane onyora kana kuti zvaitawo zvakanaka ndotora mapiritsi andotanga kumupa ndakamupirira madambangomupa mapiritsi ndichimupa mazuva achanenge ataurwa nechichi achipera ndichienda bva azonditi aiwa iko zvino zvimakwanisa futi kuzvitengera mega anga kuita 25 years mapiritsi waya aiwanikwa kana masejari pamwe ndaimboti osisi wangu waenda kusouth ombondiigira kana waenda kusouth unditengera ikoko zvadaro ndobva ndazorifera kuna amwe doctor nekasejari kake kakudz uko ndobva ndaenda doctor ndaenda ikoko vamutarisa saka vakati kana mwana aine epilepsy kana maseizures unotarisa mukati mwemaoko womushamisa mukanwa wotarisa maziso ukatarisa maziso mukanwa nemukati mwemaoko unobva watongoona kuti munhu ane epilepsy ane maseizures haatodi kana kumutsvaga kana kuti sei zvinooneka zvino mwana wenyu ndamutarisa hongu anorwara but haana zvinhu izvozvo handina muchini wendashandisa but haana pabhuku renyu rinotaridza kuti mwana akatorwara matest ese atorwa bva munzwara muzvigunwe mabhonzo kuparira nyatwa akatorwa chitarisa kuti ane chirwere here haana kuonekwa aina kana chifuga kana haana saka adaro dhokota yavhanditi handidi kunyeberai madha musashandise futi musashandise mapiritsi aya tarisai izvi zviri kukudhurirai mapiritsi anodhura handidi kunyeberai acharamba ari pamari yamuri kutenga nayo achachinja pamari yayo vozi iyo dhokota iyoyo aibva tondiudza kuti dai zvaibvira ndaigona kukurifeya kune umwe munhu akambobatsirawo hama yangu asi manje nguva ndinowanikwa kuma9 dzemande ndopa ndosvika kubva basa handikurumidzi kudzoka saka imi kuti ndizokuti mubve kumba kwenyu muye kuma9 munozokutaurirai kuti muenda mufamba so hazviti kunei kwasviba ndikati aiwa kana murume wangu achizonge auya ndogona kuzomuudza ndodini ndoya naye anotiperekedza muzotitaurira kuti toita sei saka hatina kuzokwanisa panguva iyoyo kuenda kuzonoona dhokota uya kuti atiratidze kuya bhozi pane zvanga zvaakutoita wese zvokuti ndandisakwanisi kuti ndimutakure ndiri 1 kuti ndiende naye pagrade 7 paya vazazopinda mugrade 7 zvichingodaro pava vangoti vanhu vakunyora zvakaita kunga zvakuda kuti akanane mbichana ndibva ndangozoone maticha uyai kuchikoro momumirira akwanise kunyora but grade akapera grade 6 first term kuenda kuchikoro kobva aenda ndobva atanga kunyora mwana kutomudzidzisa ndindakamdzidzisa kushedha bhozi handimozoti vana kana uda kunyora mudzidziswa kuti unoshedha so ndindakatodhrowa chipepa ndobva ndamutaurira kuti ona madoti aya achichi saka iwo kana wana pepa rauya rakadai iwo unoshedha so unoita so ndobva ndangomutaurira ndichingoti mwari ameno anongoenda ngaangononyora ndobva aenda paya ndomugarira panze apo achingopedza kunyora ndobva tatoenda maheadmaster kuti aiwa ngatinamatei tiri panze pano anonyora apedzi haanotonyora chete anopedza zveshuwa akanyora akapedza ndichienda everyday naye ndomugarira panze peclass obva anyora achipedza ndakutoenda naye kumba ndomugarira panze peclass everyday kusvikira wapedza kunyora grade 7 ndibva ndaenda naye kumba
ndaenda naye kumba zvakatomboita nga zvaitirira nane mbichana tagara vapera vandanotsvagira nzvimbo yeform 1 because maunits akazobuda ne41 zvikanzi asi munhu asina kudzidza akapesera grade 6 ayo akatopasa because ayo akapasa mwana weNeZvishiri vandomutsvagira nzvimbo yeform 1 paI2 ndobva ndaiwana nzvimbo yeform 1 paI2 paya abva aenda 1 week rechi 2 zvatanga challenge yatanga futi ndikungofunda tofonerwa achienda kuchikoro ndimune mwana akadai adonha pakati achienda kuchikoro azodonha pa2 akurosa mhanya ipa2 pakadai mwana wenyu arwara ndotongomhanya ndosvika ndotomuona pamwe akutomuka ndotomutakura ndodzokera naye kumba semunhu dzimwe dzenguva anoda zvekuenda kuchikoro aigona kutoita nharo dzekuti ndikuenda kuchikoro ndoda kuenda kuchikoro saka ndasvika ndogona ndonomuperekedza ndosenda taurira maticha chichichipepe otosvikawo odzidza saka zvimwe challenge aizonga naye kuchikoro ndezvekuti paform 1 maticha anoya akasiyana siyana saka auya akasiyana siyana mumwe ticha anosvika pamwe asati apedza kunyora semunhu maoko kanenge asati anyatsosimba obva asvika bvadzima zviri pabhodhi zviya asina kupedza kunyora zvinhu zvambata otanga kurwara mukilasi naye ndotofonerwa futi ndosvika ndotora mwana ndodzokera kumba batagara pazoita zvecovid chichi pepe vana vakamboregedza kuenda kuchikoro but anga airwara zvoti aigona tasvondo ndakagara vasina chandiri kuita achirwara achigwina every day neusiku masikati pese achingogwina zvadaro iform 1 form 2 akuenda form 2 ndobva tavachinja pekugara tikati izvi dzimba dzainetsa futi manguva ecovid patai murume wangu basa rakabva rapera ndibva tati vana ngavamboenda kumusha vana bvoenda kumusha inini ndobva ndazowana basa ndatanga kushanda kubasa kwenda ndichishanda kumaindia Belvedere ndatanga kushanda kuvana tavaendesa kumusha kumusha kweko zvakanoita futi ndamutsvagira nzvimbo akudzidza kumusha ikoko akambotanga zviri right vazozoya futi akuda kunonyora zvazvatanga futi ari form 2 paya zvawedzera ndakungofonerwa ndiri kubasa mwana ndakumbira ndamhanya ndasvika mwana ndakumbira ndamhanya ndasvika ndinongwaya kungonoona bhoza hapana zvendaikwanisa kudini kuita otomboti ngatimboenda kwakati tsvagai mari kunodiwa mari ndotsvaga mari yaya mazuva ekuti mari yandaiwana ndatambira mari yandoenda papa onzi aimbomirai vanhu vacho havako ndodzokera futi kubasa kwekuyani mwana hapana kurapika saka adaro izvozvizvi kudai ari form 4 tauradai saka ndikuramba ndichimudzokesera nenyaya yekurwara kuti pandinoona kuti zvinenge zvaanane ndomuendesa kuchikoro ndoti ayo zvinenge zvato right ndomuendesa kuchikoro zvonoita futi challenge otadza kunyora second ne3rd term hakuna kwandingamuisa form 3 ndomuzotsera pamwe odzidza futi first term chete paya ndoramba chingodi ndichingodaro saka inini ndinenge chida kutsvagawo chibatsiro chekuti akwanisewo kudini kudzidza mbozi vamwe izvozvi zvandava kungoona vari kuda mari varikuda kubhadharwa kuti tinoda mari dzakati inini manje mari yacho iko zvine zvandina ndakatosiya basa kuti ndikwanise kuchengeta ndimuchengeti ndoona kuti zvinosvika papi ndopendakazofunga nyaya kuti ndiendewo kuredhiyo ndikwanise kudini kubatsirika kuZBC pamwe ndinoonawo rubatsiro kuti mwana wangu apore aitewo zvakanaka kubva pamataura mati ana chiremba vachiremba nge vaona zvavakaona dzimwe dzenguva vaibva vataura kuti mwana hapana chirwere chatiri kuona vobva vazomupa matablets avanga vachitaura mataura zvakare kuti kune vamwe vamaienda vaiti zvishiri mwana akarohwa neZvishiri tombobvisa ivana chiremba tomboenda kune namadzibaba nevana saka vari kuti ivo zvishiri zvinorapika sei bozi vanongoti zvishiri tinogona kuzvirapa nemunamato wakati kana kuti vamwe vanogona kuti handei kugomo makatsanya toenda kugomo kuya takatsanya tonosvika tichononamata todzokerawo tipawa munamato ingave mvura topuwa mvura iyaya touya nayo toshandisa hazvisi kudini hasi kupera anotipa mwaka mazuva kana kuti nguva yekuti inini kana ndarapa munhu handirapi munhu 3 months kana 4 months ndikapa munhu kana munamato wangu 3 weeks anenge atochinja then panozozowo 3 months anenge abho panozotawo 6 months ekumasowe vanoita nemwaka mazuva nenguva kana kuri kuchiwanhu vanongotaura zvekuti nini ndikakupai ngatimboite kumana nadzimadzibaba saka vamakaendera ivavo vakakupai mwaka iwoyo
mwaka wakapfuura mwana haana kupora. Makazombozokerere kwavari muchiti mwaka wapfuura wamakatara asi dambudziko riripo. Tinotenda takatodzoka tingatoti ndakatonamata ikoko. Okay. Kuchinzi mwana ndokuti apore. Ndofunga ndakanamata apostori for 8 years. Ndichitarisira kuti mwana adini apore. Ndakasitika panzvimbo 1 sekureva kwavo. Saka asi ndakazoona kuti nguva iri yawanda mwana ari kungorwara. Hapana chiri kuchinja. Saka vanozoti chi apa vanozoti vanongoti shingai vanoti chinge ava magara for 8 years panzvimbo 1 mukunamatirwa nemadzibaba vachimwe anogona kunge achichinja zvavo. Saka ivo vanozoti chi after mwaka waakatara munhu kuti mwana afanira kunge apora but omona achiramba achirwara iye anoti chi kana achitaura nemi kana even akatarisa mwana anoti chi anongoti sakutoshawo kuti chi ihondo sengotoita vamwe vanobva toti hondo dzekudzinza kwavo dzakanyanyisa dzakakurisa. But inini ane vana madzibaba hongu munhu kana uchinge waenda kuchechi kazhinji ngatiti mwari unenge uchimuziva iri dambudziko rinogona kuzoya zvaro chinhu chaunenge wakuda example. Zvino kana munhu wamwari achiti hondo idzi dzakakura ada kuti isusu tiite sei panyama? Handichatoziva bhozi kana handiri kutotendoka unzi ndokuti rikasike kupera waenda nichida unobatsirwa ndonzi chiti pfekai nguo ndokuti mwana wanyu apore. Ndobva ndapfeka nguo dziya kuti mwana apore zvokundikana. Bhuzinini zvinondinetsa kaini kuti munhu wamwari kana waakutudza isu kudaiti watudza hedu kuti dambudziko ihombe tazvinzwa izvozvo ndosaka tatoya futi kuno kuti dambudziko kwatiri chi ihombe chitipa zambo wakungoti dambudziko rakakura. Saka vanaona kuti tisi vanobhadharisewo aikoko kwendakanga ndichinamata kwanga wasingabhadharisi asi vamwewo wendaizoendawo vaibhadharisa. Saka kwamainamata vakazongoti takundikana. Kwatainamatako ndakatonoti wanga watokundikanawo ndobva ndasiya ndibva ndatsvagawo kusiya kwandakaita kwandainamata vakanga vasingadi kusanganisa kuti nditi ndikamboenda kun'anga ndoenda kuku vakabva ndataura nekuti amweni wangu wakafona vakati kune kwahanzwa muredhiyo kuchitaurwa kuti kuna anzi kune vanhingi nanhingi vanorapa. Saka vakabva vazvinyora papepa mafoni nhamba ndobva wauya kunoku. Inini sekuti ndanga ndaperera pakunamata ndakadzokera kuchechi kwandinonamata ndikati ndokumbirawo kuziva zano ndochiita sei apa amweni wangu akuti ngatimbodai nekuti nguva iri kureba yekuti mwana achidini achirwara. Saka ndochiita sei vakati aiwa isusu zvatinoita tinokupai nguva kuti mumbofamba neukama wemwana muone kuti kwamuri kuenda pamwe zvinoita kana kuti azviti imumu kana mapedza nezvekoko munongodzoka futi muramba muchikontira nechinamato. Ndabva ndati alright tichibva taya amweni angu vauya zveshuwa tichibva taenda kwatakaenda kwatakaenda kuya tibva wasvika vati zvinhu zvodini ndozvipedza zvinhu zvidiki diki wakati tichisvika ini ndasandambonyatsosvikawo pan'angawo. Saka takati tichisvika ubva tabata queue tatedza queue tichisvika pamusuwo payo kuti tipinde mukati handaiziva kuti kana uchipinda mukati unoombera. Saka indakabvunza kuti toita sei zvikabva vadaira mukati zvikanzi omberai maoko muchipinda munomu. Tibva taombera maoko tichipinda tabva tadzigara yapo makatandavara tibva tagara takatandavara vataura zvikanzi ndimauya nemwana ari kurwara tikati takaenda naye takatobereka tibva ndatoenda ndakatomubereka. Zvasvika ikokoko zvikanzi amai nemwana kurwara tikati zvikanzi oraiti mwana wanyu uyu anopora haamborekedza kupora ndikangomurapa ka2 ka3 anenge atoright munge makutozopupura kuti mwana wedu apora. Zvikanzi ndiri kuda mari ipapapo 20 years yacho yanga iri mari. Saka mwedzi yanga iri pakati kuti ndione 20 years ipapo ndanga ndisina kuenda ndichiwana ndibva ndafonera murume wangu ndozvataurwa kwaya kwetaenda namama ipapo akabva ati chiindai kumba kana maona mari yenyu 20 yoyo modzoka. Tibva ndabva wanditi plus mwana wenyu anenge apori mai mimi ndobva ndati nemhaka yei zvikazi muchipinda padhoo makanuka. Ndashaya kuti ndakanuka ndikati kukanuka ndaita sei zvikazi makanuka ndozvomaita muchipinda padhoo apa.
saka mukangokanuka chete mwana wenyu haapori. Ndabva ndati zvishuwa ndakabuda pamusoro engangayo yandichitanga kuchema. Ndikati kukanuka hawo handiti ndabva kumba ndiri kuziva kuti ndiri kuenda kung'anga, asi zvaitwa ikoko ndo zvandisiri kuziva kuti zvinonoitwa sei, asi ndandichiziva ndiri kuenda kung'anga. Ko ndakanuka ndamboshama muromo ika ndangovhunza kuti topinda here, iye akadai kuti pindai muchiombera. Saka kukanuka kwandaita ndekupi. Saka amweni angu vatango topopota chibva ipapo zvikanzi chamakanuka achicha kutopopota chitoblema inini, asi ini handodini. Zvikanzi ndashati makanuka chirudzii papaya. Amai Prince mwana anopora sei, makanuka chirudzii papaya. Ndati amai ndamboshamawo muromo here paya, ini ndangovhunza chete kuti topinda here, topinda sei, but Yehova wanditi ndakanuka. Handina kumbokanuka mbozi ndabva kumba kandichiziva kuti kuenda kung'anga naye amai. Zvikanzi zvino ameno tozotsanangura tiri kudii kumurume wenyu. Tichibva ndangoti ndinoaudza zvadini zvataurika. Tichibva tasvika kunoku sisu hapana papamba pasister yangu apasi pangu. Ini ndaitoroja pa next door apa madays acho iwayo. Tichibva tadzoka sisu wangu nemurume wako obva wauya. Zvikanzi mafamba sei kwamaenda. Tobva takuwatsanangurira ndozvo zvaita. Zvikanzi manje chitopinda vanga ine kombi yawo. Pindai mukombi $20 tinayo. Pindai mukombi tidini tiende. Munorapi mwana kana anzi anopora. Haiwa pindai mukombi vatatora mwana wedu vatatora mwana wangu vandaita na sisi wangu. Tobva taenda. Vatasvika kwatoko kumazuva rovira. Tasvika paya. Tasvika kanzi mauya. Mambo yakakuseni kaini. Angatata kuti mwana ndati harapike nokuti amai vakanuka. Nze mwana wenyu anodini? Anopora chichi bhadharai mari enda revaya kubva yaiswa mundiro 20 yaya. Yaiswa mundiro voti pamushonga yavakati pa 3. Zvikanzi 1 munomugezesa, 1 munosanganisa nelemon muchimuzoresa. 1 anjanya remember kuti unoitwa sei mushonga uya. Vahati baya vanchienda kanze chienda imunoshandisa izvo after 14 days mubva madzoka naye. Da kuzonoenda naye kumvura ndonopinda naye mubako riri kumvura. Kana mazodzoka naye. Saka isisi takabva tadzoka. Tadzoka paya tagara. Tikuita munamato yaya. Tikuita munamato yaya. Vazotanga kupopota amweni wangu. Zvikazi mwana uyu ndiri kuenda naye kumusha. Ndikati amai ndanga ndichikumbirawo kuti tikwanise kubatsirana. Makauya ndimi akauya nenhamba iyi. Mauya nenhamba idzi taenda ikoko. Apa tazitidzoka after 14 days. 14 days asadzadini? Dzakwana. Saka ndandichikumbirawo kuti tipedzise 14 days momirira. 14 days dzedza motakura mwana handisi kuramba. Moenda naye. Zvikanzi kune yangu madzibaba atori ko vari kubatsira nokumusha. Amai andindima uya nenhamba idzi. Mukati tiende taenda. Abva popota sei sisi wako azotibatsira ibebi kuti tiende kunorapisa mwana. Vari kuziya zvavari kuitira. Abva popota ndakachema handiri kunyeba. Ndobva ndafonera sisi wangu akati aiwa wapei mwana. Apo tatopedza kushandisa mushonga uya. Tatashandisa 2 days. Bva wachinja kuna madzibaba vari kumusha. Ndibva ndati hapana chakaipa. Gezese mwana wangu. Chinje mwana wangu. Ndibva ndakuwapa mwana. Zveshuwa mwana akamutora vakaenda naye kumusha kuya. Vaenda naye kumusha. Murume baba mwana vanenge vachitichi. Vakatoteerera zvanga zvitorwa naamai. Kubva vaenda kumusha mwana. Aenda kumusha kuya. Ndibva ndasara kuno nevamwe wezi mudika aenda kuchikoro. Ndobva ndasara ivo vaenda nemwana. Vasvika vanoti ndikunogara naye mugomo. Kubva vaenda nogara naye mugomo kuya vazofona. Zvikanzi kuri kutodiwa kuti 1 wenyu auye. Kune kuda kuendwa namadzibaba nemwana kurimwe gomo riri kuchiweshi. Unoda unopindwa muninga. Pavaimbinge ndikukumusha kwavaigara naye mugomo. Vachigara naye mugomo. Kwa musana pabindura. Apa. Padenda apo wanga ari pagomo ripadenda apo ndoponga wari. Saka madzibaba ayo ndangati endai nemwana mugomo redenda. Ndonga ari kuti waitogara mugomo imomo amene kwainzi wakabva. Saka waigara mugomo imomo yamwe. Saka ndopo wakabva waenda naamweni wangu yandishi nemwana uyu. Aenda naye kokoko. Ndobva baba wacho wazoita off. Wakumbira off. Kubva waenda kuti vanozadzikisa munamato yanga ichirewa nana amai kuti inoda kuitwa. Kubva waenda naye. Wakaenda mino ndoku antozivi. Kubva waenda naye mwana uya. Aenda naye ikoko. Vodzoka. Isusu takabva tazoendawo tiri kuno taingofambawo tichienda kumapostori ikokuya. Tichienda kumapostori kobva zvanziwo nangu madzibaba. Ndaona kwamuri kuchengeta mwana wenyu.
uko ndaona afa muchifungidziro kuti muri kurapirwa mwana. Dai mwana auya ndamuyeresa nekuti mhepo iripo haikwanisi kuzouraya but kwaakugara mwana manje hazvina kumira mushe. Dai mati mwana adini auye ndibva ndafona paipai kuti prince ambodi kunga ambouya kunoku chichi amborapwa zvikanzi because kwamadzibaba munamato echapera vatopedza munamato yavo asi vati izvoni ngasadya chakati nechakati nechakati asadye nyama yehuku yakafa yega mombe yakafa yega ndozvataura namadzibaba ende andati ndichikumbirawo kuziva kuti kana vadaro nyama idzi tinodzitenga mumabhucha handizozivi manje mubhucha umu kuti munongowanika perfect nyama here yekuti yafa yega haina kufa yega aipa panotonetsa saka kuti midzi chigai chinenge chakutotimbuka kaizvi handitozvigoniwo futi kana neniwo zvikanzi ndozvo zvavakataura ndikati zvine mwaka yakareba sei zvine nguva yakareba sei kuti asadye nyama because toda zvine period kanzi haiwa atonzi upenyu ndikati manje zvingabuda here upenyu hwese achazotoga ende haaramba achigara neni anogona kutorwawo nemumwe munhu oenda kumba kwake munhu yahuku yongofa yabva vana otora oraya odya ocheka cheka odya zvatokanganisika kana kuri kuti mwana anopenga kana kuti anotofa saka ipapapo inini ndakundikana bozi nyama ndinoitenga pakasiyana ndibva ndati aizvo handikwanisi kushandisa handikwana ndizvikwanisi taenda ndobva mwana auya ataura zvavataura minamato yaanazvo zvaasungirwa hobho zvanga anazvo zvanga akasungirwa apa mwana manje kuti achendo kuchikoro akuti mama ndoenda sei kuchikoro mwese matambo dzinongobudikira pese mumakumbo asungirwa ndobva taningirina tamubvisa zvitambo zvezve tobva taenda kwamwe madzibaba kwakakolako nobva tanga kumubatsira madzibaba kwakakola kwachingomuyeresa wachingombatsira tagara ndobva paya vazombomutora futi kuenda kuhoridhi ubva vazombovatora futi kanzimbounzai kuno wamboya kuhoridhi kubva pakaenda namwene kugomo nekuzodzoka kwakaita zvakambomata kafuti zvainongora zvichingodaro zvasingachinji zvaingotitiwo mazuva kana timwedzi zvotanga futi zvasina zvinakumbochinja ndo pakazoenda futi kumusha kuya aenda kumusha kuya kubva asvika ikoko handizoziva kuti wakaendepi kana kuti wakazvudzwa kupi kobva asvika bva anotemerwa nyora hanzi bvageswa nemadororo ehuku saka nipaya wazodzoka vana vaya tagara hapana akambotaura bozi vana hapana akambotaura ndozvetaitwa kupi kumusha wakangonyarara saka inino futi zvekuti nyora ndasikatozivi kuti nyora dzine dzakaita sei ndangoti pamwe akakuwarawo apa ndobva mheno ikoko tagara tiri kungofamba kumapostori takunzwa kuti mwana wenyu ane nyora tikati nyora mwana wangu anombobvira atemerwa nyora kubva achikura nyangwe hongu kunganga takaenda asi hanombotemerwa nyora zvikazaa mwana wenyu ane nyora ndobva adai zvikanzidzidzirapa vatesomuzanzi dzimwe dziri kumusana idzi nyora ndobva ndachishaya kuti naiwe nyora wakadziona kupi zvikazi ndakatemerwa nasekuru nambuya ndikati mamaenda kupi zvikazi hakuna kwatakaenda vakangoti vana uya ndikutemere nyora inde vandatanga kutiza bvatuma vamwe vazukuru bva vandimhanyisa bva vandibata bva vanditemera nyora bva vandigesa nemadororo chichi ndakubvunza mumwe wacho zvikanzi mama zvakaitika akatemerwa nyora tikati hapa oraiti vatanyarara tazofamba futi pamwe kana akatopfeka zvakaita izvozvo anongonzi ane nyora dzakatemerwa saka ina ndichazvinzwisisi handidi kunyeba kuti zvakafamba sei bozi dzakungoonekwa pamwewo pane dzakazoiswawo ndisingazivi dzakaenda pamusoro peidzodzo but dzakungoverengwa nyangwe izvizvi ndikatoenda pang'anga nyangwe ndikaenda kumapostori dzakutongoverengwa nyora idzodzo dziripo pari ipapo saka ni zvadaro ndazovaendesa kumusha futi atokura paanga kuenda form 2 esatenda ku form 2 kwamakamusa kuti baba vemwana vane vanoti chikana mwana achingaenda kumusha achisangana ipapapo vakatoshamisika kuti nyora idzi handina kudziudzwa vakatozonzwawo tatopfugama kobva watoto ina handina kudziudzwa ndichazonobvunza kuti nyora idzi mamaenda kupi kuti mudziudzwe kuti ndedzei saka ipapa handizozivi hangu kuti wakazonowabvunza here amai wavo nababa kuti nyora idzi handizozivi hangu handakuzombozvibvunza nezvazvo inini nekuti nditinongo kuti ndinoda kuti kundiso ndeyandi kunyanya kutarisira kuti mwana apore zvekutsvaga chakaitika nezvapo hazvingandiporeseri mwana saka kana wakazonobvunzawo ndizvozvo saka takazovaendesawo kumusha pa kuenda form 2 upenyu hwanga huri nyatsodo titi omerei mbichana
ndobva tavaendesa kumusha. Vaendesa kumusha inini ndindachishanda, murume wangu anga asiri kushanda. Saka asiri kushanda da ndichishanda ndichengeta vana. Pandakazotiwo holiday, sisi wangu wakati chimboitai kuti vana vauye kuholiday. Bozi vakazonyanya nguva ngoriwo kumusha azvizobuda. Itai kuti vana vambouye kuholiday vamboonana nevamwe vavo panapa. Ndibva ndati hapana chakaipa, vandaenda kumusha ndati mai nababa ndaichikumbirawo vana vamboenda kuholiday. Kana zvavhurwa zvikoro vana vodini vodzoka. Zvikanzi kana matora vana venyu hazvigoni kuti vadzoke futi pamusha pano. Ndikati hazvigoni kuti vadzoke futi pamusha pano. Zvikanzi ibvai matotora vana venyu. Chii? Kanzi nekuti pakati penyu muri 2 nemurume wenyu muri kuhwandirana, pane asasadi mumwe. Ndashiya kuti nyaya yabvepi. Ndikati mai pakanaka hapo nababa hapana kana chakaipa. Vana ndichatora nepandogona napo kuti ndidini ndichengete vana. Zvikanzi kana zvakuremerai, apo baba chivane pangu vachangotanga kuwana basa muna December. Zvikanzi kana zvakuremerai kuchengeta vana, endai munovaisa kumba kuna baba vavo vana ivava. Baba wacho vanoona zvekuita. Nekuti baba wacho pesa apa vanga vasiri kuchengeta vana kubva wana pavharwa pamakavaunza kunoku gore ratopera. Hamuna kuchengeta vana. Saka imimi chitakurai vana venyu. Inini ndobva ndatora vana, ndobva ndauya nawo kunoku kumba kwasisi wangu. Ndibva ndasvika bva ndamboudzawo Atine murume marambani. Atina iwo enda pamwe ndakangovati pamwe budai mimi ndimuri kuziva chokwadi. Pamwe mwana wanyu ndo akuramba kundiudza chokwadi kuti chi iriri dambudziko pamwe remwana. Pamwe ndo rama akaudzwa kuti mai ava vakauya vachiti vanoda vana kana kwauya chidai ini handisi kuzvinzwisisa. Ndongotora vana ndochengeta. Nekuti chokwadi ndimodi mochiziva kuti vakati kudii baba wana. Zvikanzi muri kuhwandirana nati zvarangu kazi muri kuhwandirana kuti mwana vana ava muri kuwirirana muri kudanana bhozi pamakambochengeta bamunini wenyu imimi vaikatitaurira kuti munochengeta vana muri 1, murume wenyu hachengeti vana. Saka ipapo ndo petazozvionawo panapa manje pemasiya vana pesa pa imimi mega ndimuri kungounza chikafu, murume wenyu hasi kuunza chikafu. Ndibva ndango inyara yakadaro ndakwanisa kuti ipapo mainzi imimi ndimuri kuunza chikafu, murume hasi kuunza chikafu. Murume aenda kubasa. Ipapo akambonga achishanda asi maigara mese. Murume aigara kubasa, indigara kwangu kubasa. Maindia matoshanda amubvumidzwe makapusi taizongono sanganawo. Saka imimi mukazoona maofu ndimai ndaikwanisa kuenda kumusha. Saka ndo zvakabva zvapa chimiro chekuti vana vakarambana. Handizozivi hangu ipapo. But sometimes pamwe maofu acho ndaikwanisa kuti taienda tese kumusha ikokuya. Pazongozi chichemo chaivapo chekuti baba havasi kudini hasi kukwanisa. Ndaitotaura zveshuwa ipapo vanga vasiri kuchengetawo vana zveshuwa. Vanga vasiri kuchengeta neku vaitonga vachitoshandawo havo vachishanda asi kuti vakwanise kundisapota ipapo kuti tichengete vana vanga vasiri. Saka indaingotaura chichemono ndo vabereki vedu vatinenge takatarisana navo. Saka ndinofunga pakutaura kwendaita kuti izvozvi baba prince soso vakazviona sekuti amen ndo handizipa matorero akazviita. Ndo pakwanditori vana vangu ndobva ndauya nevana vangu vandawaisa panapa. Ndavaisa panapa vatanga kugara pano. Vagara panapa. Vachigara pano saka kuchengeta kwavo kunoti netsei. Kana kuti tinyatsobatsirana vanongoti mari nini handisi kuiwana. But vachishandawo taishanda mabasa akafanana. Maindia varungu wese maindia taishanda mabasa akafanana. But ini ndaitokwanisawo kuita nepandogona. Saka pandakazonyatso kuti wedwe kana muchiona kuti hazisi kuita kuti muchengete vana. Apa 1 ndakaudzwa kuzi vana nditore. 2 imimiwo zvakutorowa kuti zveshuwa zvakataurwa musha kuyakuya nezviri kuitika zvinenge zviri kufambidzana. Ndobva ati aiwa inini mari ndiri kuishaya. Muri kugoishaya sei muchitambira? Munofanirwa kuti kana mukatambira nyangwe 20 US ndipeyo 10 imosarawo ne10 kana kuti imimi mosara ne5 ndotora 15 nekuti kuitira vana. Zvikabva wanditi muromo wokuti iwo wakawaramirwa vana ava pamusaka pamuromo pako. Ndikati no problem. Asi pamuromo pangu kana ini ndichiza handikwanisi kutaura kuti hamusi kuchengeta vana. Kwaya kwazoita kuti vana mundiramwire hapana chakadini chakaipa. Ndichatrayi nepandogona napo kuti ndikwanise kuchengeta vana. Ko mwana ari kurwara toita sei? Prince yogara toita sei? Toita sei mwana ari kurwara uyu?
todini toita ndega here iwo aingoti handina mari ko kuchikoro kuvana saka mwedzi ukapera vaindipa 40 US vana vaidzidza college umwe naumwe aibhadhara 35 US saka aindipa 40 kuti hwani ngaaende uyu ngatitsamubhadharire school fees nekuti anorwara. Ii ndikati handina mwana anonzi anorwara, taedza kupembedza mweya iri kutenderera iyoyi. Mwana wese ini ndoda kuti vaende kuchikoro nekuti zviri nani arwari ariko achitora 1 word achirwara achitora 1 word achienda kuchikoro than kubva tatomuregedzesa. Zvinotobva zvamupa kunyanyisa kurwara nekuti achasara ega ega pamba umwe achienda kuchikoro achisara ega ega pamba umwe achienda kuchikoro zvinotomuwedzera. Inini mwana wese ndotomubhadharira ende ndo zvanga zvakataurwa kumusha kuti musabhadharire chi uyu prince school fees bhadharirai vamwe. Inini ndikaramba futi kutsika madziro kukati hazviiti ngaadini ngaende kuchikoro. Zvinono mwana kubva pese apa airwara mwanangu achienda kuchikoro zvaitongobuda zvichwa zvaibuda zvichwa kuchikoro kwacho zvakangodaro. Ndikati haaregedzwe ndochikoro anoenda kuchikoro achitongozvigonera nemagonero ake aita kana zvakundikanawo zvakundikana sachaenda kuchikoro. Saka ndairamba ndichitsika nyaya kuti anofanira kuenda kuchikoro. Saka kuti ndizoziva kuti ndo zvakaita kuti vamwe vanhu zvivabate vanoti sei handizivi. Saka baba vari kushanda vachishanda pamwe pacho havatondipi mari yacho vanongoti zvakaoma but vari kushanda. Pamwe pacho ondipa mari yacho. Mari yavanondipa 20 US 25 US $40 45 pamwedzi ndo yavanondipa. Saka vadaro ini ndiri kutobva ndatongoti ndiri kuona kuti chokwadi nofunga mune mwana 1 ndokumbirawo ziya zita remwana 1 wacho wamuri kuchengeta kuti ndizive bhozi mari yenyu inokwana mwana 1 plus mwana wa 1 wacho tikaitarisisa hainomubhadhari school fees haimutengere mabhuku anoda zvakawanda zvanoda zvichikoro. Isusu kana tiri kumabasa zviri nani ini ndotosara ndisina ndatoendesa kuvana ndoshingirira kubasa kwangu kuti vana vangu vadini vadzidze vagone kudya. Imi muri kuzvikoshesa kuti mudye mwana hapana mwana ada kurapiswa tasai izvi kwese kwandiri kuenda. Saka iko zvine zvinhu ndisingadangi kunyepa kuruzhinji ndinoda kutaura chokwadi kuti ndanda kungo mari yacho bhozi kuna baba wacho hakuna chiri kubuda kuti tirapise mwana. Vanhu vari kuda mari kuti varape mwana kwati kutoendeswa kwese iko zvino nyangu mapostori vari kutoda mari kuti varape. Vanokudza kuti dambudziko rirapa rinoda mari. Vamwe ndo vanokudza kuti kurapa musafungidzira kuti hatigoni kurapa tinorapa asi zvatinozoona padambudziko riri pamberi apo tinogona kufa tisu nedambudziko riri pamwana kana tashingirira. Ndo one mupostori akandiudza izvozvo ne1 wechiwanhu akataura kuti vanhu vanokurapa vanhu vanogona asi vari kuzoona kuti dambudziko iri vanhu vari chovha pamberi apo zviripo zvihombe zvinogona kuzotiuraya. Ndo sekutaura kuti vamwe vanongoti ayo zviri simple zvinopera but vafamba nemunamato vanozongotiwo pamberi apo handichadini ndatopedza kurapa kwangu. But vamwe vanogona kutsanangura toona kuti zvamatsanangura aita haangakwanisiba kuti mangwana ndapedza zvinhu zvatsanangura zvine rwendo kana 3 months achimurapa but unozongozwa kuti ndadini ndapedza. Ndombofunga kuti asi inyaya yemari here kuadi kutaura kuti nini ndoda mari tobva tataurana kuti nini mupa mari ndoziva kuti ndindakundikana kana ati ndinogona handidi mari ozongokwita chero paakwitila hazvibudi. Saka apa iko zvino zvinhu ndakangozvifunga ndega kuti dai ndaenda kuredhiyo ndakwanisika kutsvagirwa ndibatsirike nekuti ndega kudai handichakwanisi kumira handina kana anondibatsira sekuti izvizvi ndakatozosiya basa. Kubasa kwangu kwendaishanda ini wakambomudzosera futi pamapiritsi akamutora tikaenda naye kumadoctors emaindia akanotarisa futi havana chawakadini chawakawana ndobva vamudzosera futi kumapiritsi ekumashure ayaya akati ndezve 2 weeks tikaona zvatotadzika hazvisi zveipopo ndobva vamudzosera futi pamapiritsi for 2 weeks ndobva vaona hapana vamboti chovei nawo hapana bhozi wanga ita soti akangomwa mapiritsi vachiti hama yavo yakarapika yanga ine epilepsy yakangomwa zvapera asi zve mwana wangu zvadini mapiritsi zvaramba bva utozongoti chimbotsvaga zvekuita. Saka ipapa ndakatoaudza option yekuti ndakumboenda kuredhiyo ndimbonobatsirika. Ndikabatsirika mwana wangu akakwanisika kuita zvakanaka ndinodzokera kubasa chero zuva ndinodzoka kubva nditi hapana chakaipa enda unodini unozvikwanisa kunodini kunobatsira. Saka vakangonditiwo kana paine zvaunoda asi hapana chinobuda kumaindia
wakanditi kana kuva waita kunoda mari unouya, ndakaenda katru hapana chakadini chakabuda. Saka kuti ndikwanise kurapisa mwana wacho hapana, ndosaka ndatotsika kuti ndirambe ndiri kuredhiyo ndikwanise kuona sezvo ndichimboonawo vamwe vakaenda ikoko waya anobatsirika. Anofanira kudya chii Prince? Sadza anofarira kudya sadza, tii anonwa, chamunenge mamubikira chese anodya. Handisati ndaona chaanosarudza kuti chahadye. Mune vana vangani izvi? Tine 3. Ndi baba vari kungoti izvo zvamataura izvi? Vachimbouya vachiona mhuri? Vanombouya vachiona mhuri, sekuti nezuro chaivo vakatouya. Saka makazvitarisai mitombo ngatimboendai kuchikafu nemhuri yamakatarisa pamwedzi tingati munenge muchida mari yakawanda zvakaita sei? Nevanawo pamwedzi chaipo mari haikwani. Mari haikwani. Asi tikuitawo inoitawo kuti zvichida for 2 weeks mumbotengawo chingwa kana kutengerawo Prince drink. Kufunga kwenyu mimi kuti nedambudziko handinaro hongu zvazvo mari yamunoda chaichaite kuti mwana abatsirwe kana munhu anokwanisa kutakura dambudziko raPrince kusvika rapera. Mwana kana kubhadhara mari yake, kana paine vanenge vachikwanisa kupai mari tinovimba vachatambanudza maoko. Kana paine vanenge vachikwanisawo kupawo kamari kegrosari apo neapo vanokwanisa kunge vachiita sei vachikupai. Tosati kuti mimi kana mukazvitarisa bhajeti yenyu yamungade kupera kwemwedzi ndeyekuti imari nemhuri yangu yandinoyaka nemamiriro azoita ndunyeba chikafu chandingatoda ndeche 150 to 200. Saka ipo muri pano papa pane rimwe basa ramungakwanise kuita? Ndazwa kuti makasiya basa ramaita kumaIndia ndipamsa kuti munoda kuti mugare muri padhuze naPrince nekuda kudambudziko rake. Pane rimwe ribasa ramungakwanise kuita muri pamba ramungafungidza kuti ringade mari yatingati yestart inoita muri pamba, kana kuti pamba pacho pamunogara pakamanikidzana zvekuti hapakwanisike kuita rimwe basa? Inini hangu ndikati kana ndakagara ndikakwanisa kutoita wangu zvemusika ndichitengesa ndozvendingakwanisa kuita kuti ndakagara pana pamba ndichiona Prince ndikakwanisa kuita zvemusika ndozvingakwanisa kuita. Nhamba yenyamai Prince inoti chii inoita kuti vanhu vakufonerei kana paine vanenge vada kutaura nemi? 1, tiri kutsvaga vanhu anogona kunge aine dambudziko rakadaro mukati memhuri make, vakaendawo kwavakaenda vakabatsirwa dambudziko rakapera. 2, tiri kutsvagawo zvakare kuti kana paine vakasununguka kuti vakukwanise kukubatsirai vaite mudeme muite mari yestart motanga musika wamataura kuti musazoramba muri munhu anopega. Takamirira izvozvo totsvagawo zvakare kuti kana paine vamwe toziva kuti kumba uku munogona kunge kuine rimwe bhodhoro remafuta riri extra kana nebhaa resipo, vozokufona kuti amai Prince muri papi nditese ndiwe ndikupai mumboita se mumbowachirawo Prince nevamwe avo. Saka nhamba dzenyu mimi dzinoti chii dzenhare dzakasununguka? 0771 317 930 0771 317 930. Ndo nhamba dzakanyorwa paEcocash? Ndo nhamba dzangu dzandinoshandisa kusati mese. PaEcocash pane pachibuda sitari kuti chii? Catherine Jenjeko. Andiri my Prince tinoimba kuti ruzhinji rweZimbabwe vanzwa nekuona dambudziko renyiri. Munamato wedu kuna Mwari ndokuti isusu tapererwa, taakuzvisiya mumaoko aMwari, voitawo kuti mhuri yeZimbabwe ikwanise kukuridziraiwo runhare ichikubatsiraiwo. Sekuona kwangu hakuna dambudziko rinoiswa pamberi paMwari rinokundikana. Tinotenda nekuti ndo pane uchisho changu kuti dai mwana wangu uyu sekuti handina kuzvara akadaro. Zvinhu zvakazouya nekutariswawo kunana chiremba vachionekwa kuti hapana, nekutariswawo kunana chiremba vachionekwa kuti hapana chiri kupo asi anorwara. Ndakazvitarisa motoona kuti murume mukuru. Ane makore mangani? Ane 16. Yes. Zvekutiwo akadonha apa kuti ndimusimudze kumubvisa apa nimise paimwe nzvimbo handikwanisi ndiri 1. Ndoda munhu anondibatsira. Apo ndogara namai vangu avo havatokwanisi kuti nditi ndakwenda unoshanda kwana ndiri kumaIndia vakarwarirwa naye kuti vamusimudze kana akadonha panze apo. Dzimwe anodonha otopudzika
panze apo kana akurirwa simba anogona kuti ndibateiwo paanozomanya kuti akupinde muno agare pasofa pari soft apo pakanaka anogona kuzosvika anogona kurirwa donha pamusi wako vanongada kumusimudza kumubvisa ipapo pamwe pazuva pamwe pakanaya kana pakatota kuti vamise pakanaka havagoni saka ini nditaura chokwadi chishuwo changu kudya ngakuwepo zvako asi chandiri kuda kudya kunge uchifara kana kuti munobika chikafu chinonaka apa uchidya unge mese muri watano kana mumwe achizvidyira because munogona kuva muri kutodya obva atoti ndarwara hamunonzwa tsitsi kana atanga kurwara saka izvozvo ndichishu changu chiri kuti dai akwanisawo kuona anorapa zvipore zvipere akwanisa kuzviitira upenyu hwake hwemangwana unotenda Prince yes Prince yes ndiko unofanira kudya chii Prince iwe unofanira kudya chii nditaurire iwe unofanira kudya chii kuti next time adakuya ndobva ndakuya chiti Prince akataura chakati unofanira kudya chii zvinonaka dainaka Prince unofanira kudya chii ngati ndiudzewe weza ndakataurawo isengangonditarisa aiona kumutarisa inini taura kwini ione chii ngatitarisani anditi ngatitarisani iwe Prince iwe chitarisa inini ava vana kutarisa uda unofanira kudya chii Alright, saka unozonditumira iri message unozongoti kuna mai tumirai message yandofanira kudya unofanira kuverenga verenga ndoverenga ndiri pano handisi kuverenga zvekuchikoro unofanira kuverenga manovels mabhuku aripo pano handototora njiverenga alright iripo Prince ngatione kuti patinozoya next time waramba kutaura tichazongouya nezvausingadi kudya zvakadyiwa nevaning'ina vakwa Prince ndefirstborn handiti saka unodyirwa nevamwe havenu zvako ndikotaura taura weza ndakataura uyu anenge akudawo tomvara hapana chaanonzwa because pane vandakaenda ndadhedhiwa futi nezuro vatakautaurisa futi vatauraenda iwe Prince unofanira kudya chii ara nangotaura oyo ni book pizza handiti rega tione kuti ruzhinji rwezimbabwe runoti chiapa pizza womboidya uchiita sei uchinakirwa uchiita sei tichiona kuti zvimwe zvakamira sei saka pamunobotaura naye amai paanenge achiti ndibate nditi munozombokukwanisa here kuita naye conversation yekuti ataure kuti ndinenge ndichiitwa sei mukati memiri wangu pekutanga patakaona kuti zvina tipote tichimubvunza because paripo patakanga tichiti hatimutauri kuti anorwara asi akazopedzisira kuzviziva ega kuti anorwara saka takatopota kumubvunza kuti unonga uchinzwei zvikuita sei anongoti pamwe chanonyarara pamwe chanogona kutaura kuti musoro wangu ndo wakuzorwadza kuti anyasotaura chacho chaanoona kana chaanonzwa haatauri sekuti papapa amborwara hake dai kuti masvika asina kumborwara anenge totaura zvakatonaka asinganyarari kungomubvunza kahwani anenge achitokupindurai saka ndoti iye apedza kurwara makuita naye kana kuti kaconversation anoti world yaanenge ari yakamira anenge achinzwa kuita sei mukati haatauri haatauri kuti anenge achinzwei ndimunongoona chiri kuti zvifamba sei kahwani chete kakangoti ndaona mukadzi akarukwa magodi ndakazotofonera nasiswa kuti kubasa kuti ndiana hanzi ndaona mukadzi anorukwa magodi isi tabva tatsoshaya kuti zvino mukadzi anorukwa magodi pamwe akambomuona kana kuti hatina kukwanisa kuti tinganongedzera kuti ndinhingi kana kuti ndiani asi akataura kuti ndaona mukadzi anorukwa magodi kubva pakazobva
paita kakataurika keke kuti mukatora vana venyu zvinenge zvazoitika ikoko ndizvo zvomwatora kumusha pakazomboita iri communication nanamwe avasati vambondifonera asi bamunini muzukuru ndoona kuti muzukuru andifonera nefoni yamwene wangu akanditi iko kuti zizi marowa indawa zvapera zvakadaro saka mumwe musi kuseru kune mbedha uyu anga achitamba ikoko ari manheru kuseri ikoko yakwe saka kune mwana wabamunini wangu akashaya uya akamupesera muna 95 months uye hatomuzivi uye anga ine 5 months izvi ane 7 ane 8 izvi ane 8 saka iye akapesera kumuona ine 5 months mwana wabamunini wangu kuona uyu haanazombomuona futi saka akazoshaya uye ane 7 years ashaya ane 7 years haana kumuona futi bozi haana kuigirwa kumusha kwakagirwa kunotoni tatopano tagara titori mumba muno nesisi wangu neshamwari yavo atoma ndikutobika ndakamirawo iye anga achizvitambira nezvidhori kuseruko akatanga kungochema patanga kuchema akachema zvokuita kunga munhu amheno zvazvokuti munhu asvika pamariro apererwa kuti machemera akata tese takakanuka muno vatouya chibva atomira penda ndakamira chiita kutovhunza paipa ana gogo anoisa kutovhunza chii akachema zvikazi namai vaya tatina inzi maivhale musamubvunze iko zvinezvi mirai apedze kuchema kana anyatsopedza kuchema mozomubvunza kuti chii zveshuwa takamusiya akapedza kuchema amai vhale yabva muti poshi princess mwanangu uya pano bva akanzi gara apa bva agara akanzi ko zvanga uchichema wanga waonei zvikazi ndaona shai mwana wabamunini wangu wamuona akupi zvikazi apinda nepakona pane kona apinda nepakona akazora maoyi achibva auya bva anditi sei usina yozondichema akashaya aine 5 months ayo akazoshaya ne 7 months akashaya ne 7 asi iye akapesera kumuona ine 5 months anzi atonditi sei usina kuyozondichema tavata vanhu vese munotakakanuka kuti hau uyu poshi ya muhombo uyu musikana atabuda paya atadza kuuya kuna poshi ya muhombo uyu anonyatsoziva kuti warege uzondichema uya kune mwana uyu zvafamba sei mai vayo vakaramba vachimubvunza zvikanzi hau kuti iwo auye kuchiuya pauri papa kanzi auya akapfeka azora zvimaoyi abva adzoka futi neipapo pauya napo ipapo ndo zvaaita zvikazikazoenda anyatsomuona sisi shai angani makore mangani mushaka akafa last iye angani makore mangani ekuberekwa 22 asangani vana 2 saka takapererwa avazoramba vachimubvunzisa mwana zvikanzi seku unomuzira kupisha zvikazi ndomuziya ndikati unomuziya wakambomona kupi zvikazi sekuru wakaine picture yake wakanditi princess uyu hapano uona picture iyi ndisishai wakafa watabva unochema waonaka pakati penyu mimi wana wamai prince pane wana achazomurota akudza mwana uyu ndikati hau zvikanzi wakazobva watizve muri kuona kurwara kuri kuita prince uko pakati penyu futi kana afa prince pana acharwara futi nechirwere ichocho saka ini kutaura chokwadi ndakapererwa ndakambofunga kuti ndikwire bhazi ndiende ndakabva ndati mwari ndibatsirei handidi kunetsa nevanhu vakuru ndibva ndangoenda kubasa kwemurume wangu ndakasvika ndikapopota handidi kunyeba ndikati sinzi ndakagara mumusha menyu handinawo ndakatuka sinzi ndakagara mumusha menyu hapanawo ndakapindura kana wedhi rekugodora kana kuita sei ndinoitira zvandoita ndinoseka handina kumbotsamwisa nemunhu but izvi zvikaizvi ina handichazvinzwisisi ndina prince ari kurwara wani zvonzi chirwere china pana prince sisitaifungo ndezvekwamwari but kana chakunzi akudzwa mwana uyu zera rake kuti chichazoenda pakati penyu mwana masara muri 2 chirwere icho chichi uyezve makuratidzwa mushakabva monzi muchamurota zvauya sei chimbopaona ndibatsire baba prince kuti zviri kuitika wani wana wacho waramba kugara nawo 2 ndakuzonzwa zvakadai 3 tarisaone mwana hana akachema zvonga apena ameno ina handisi kunzwa kuti zviri kumboreve zvadudzei kuhana iwo vati ndichandoda kuenda kunovabvunza kuti makaudzirei mwana kana kuti sei ndikati ameno zvakwamuri ndobva ndatozongonyarara asi ipapo ndakanga ndambofunga kuti rega ndikwire bhazi ndinobvunza kuti nhai baba chicha ndakatadza pano pamunoratidza mwana picture yemunhu akafa vamati muchamurota pedzezvo vamati pakati penyu mimi wana wamai prince pana charwara chirwere chaprince
isu kwese kundaingozifungudzira kuti ndezvaachi kana zvakunzi zvichatapukira handiziti ndidhokta upi wamakaenda akakudzai kuti chichaenda kune mumwe. Okay. Tinovimba munokwanisa kuona rubatsiro Mwari vakugonirei mukwanise kurapa Prince sezvo nhamba matipa vakawanda vari kuona nhamba idzi ndikaitone kuti vanokupaiwo mazano ekuti chii zvimwe izvi tinombesa parutivi zvekutaudzana kuti kana pamuchato chaipo chaipo kana panapavese nhasi tinoda kuti tifare panoita zvimwe pakangosvika pakutochema vamwe pakutorapa taurai vanenge pachirwara hapa anotoita wese pagoita pakunongedzerana pagoitwa pakufungirana futi zvakawanda asi chinangwa nechikumbiro chedu muRezimbabwe ndechekuti imimi mubatsirikane muwane munhu ane ruzivo rwekuti dambudziko iri rinokwanisa kupedzwa nanhingi zvikuru sei even kana pasina mari hongu inogona kuzotenga asi chikuru ndechekuti mwana apore hando pane chichemo changu zvimwe tingataura hedu chichemo changu chiri pakuti Prince apore aitawo zvakanaka aende kuchikoro upenyu kudzidza ndizvo ungazotadza kubudirira hako kumumagwaro kuti wabuda nemangani asi wakaenda kuchikoro unewo ruzivo rwaunarwo mukurarama. Tinotenda Mwari vanotigonera. Tinotenda nekuya kwamaita.